Iya mai mwana musaita kuti tirambe tichipfochonoka. Senge ini zvangu ndinopfochonoka. Ndinonururuka. Uyu ndi Bradika uyu. Haziriye Prophet Bradenson ro. Ndiye anogara na Afa BhoBho. Anogara na Ata BhoBho. Ata BhoBho ari mukadzi wa Prophet wemanga wefeka. Andimukona. Saka uyu kayayaka kahochi kevarume vaviri. Varume vaviri vanoshirana. Ata BhoBho wandakakuradza uya mambo pazvose anobhadharira uyu flat. Ata anosponswa nani? Anosponswa na ava Prophet ava. Prophet ava bisexual ka. Vanoshira Ata waenda achinoshirani Yahyah. Kaseko machiko imi. Neyo unodire iko kubva. Ewe pane information yakusina here. Mainzwa nchingogara nchikudza nchiti baba bisexual. Nansanda mabata zvangu kuvabatwa ndichavabatira papi chaipa ndichasotaura nyaya dzavo. Asi mabatiswa nauyu Yahyah uyu. Chekuti Yahyah abude nemumwe murume achifara. Ungabude navangochani. Inoshirana na Ata BhoBho. Mambo pazvese. Manager weku National Food Zoo, project manager. Anokubhadharira rendi iwe. Usavharire vanhu. Chingoti ungori mukaringe ngochani. Wakangono varume vari weak. Vasinganyasogona kushanda nemapecha wakatirika ndile mari. Uya antoda kutojigwa kumadhodhika uyu. Kumusuri chaiko uya anza anotogarira vakadzi pafesi kuti gotofo. Ndosaka ndofunga fesi yanhingu yakapinda mukati. Mukiona fesi yaYaYah yakati pinde mukati. Anogarirwa uyu. Usanyepere vanhu iwawo. Mani. Holokoshakabaya. Orodo shebe. Arthur anotogara na Ed Branson. Vanotogara vese vanotorara musemu rumu. Bedroom imwe mukabvunza musekoma wavo anotozikanwa kuti anogara na Arthur uyu. Musemu bedroom. Kwete kuti it's a 2-bedroom flat. Bedroom umwe. Iyo Prophet wemanga. Iyo ngochani yemusodhoma nemugomora iyi. Saka uyu anenge atoenda ikoko kuti adye misuri yevarume avo. Wanda udya misuri. Kana udya misuri yaka.